zvekare kwataita paKulian TV channel yenyu patinokupa nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndadzoka ne-update zvekare yaComrade Nyoka Yemabhunu zviri kuitika right now, current situation kuRandburg Magistrate Court. Zvinhu zviripo pari kunzi zvoni Meta avanaka avero tinobuda here. Ngatingotanga tangobata ZANU-PF nenzeve mudenga kudai torovera pasi kuti bra kana uripo unoziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF nezvigananda zvayo tanga nekulaika this video right now izvezvi kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Nyaya iripo yaComrade Nyoka Yemabhunu negirikini zviri kuitika zvekuti Meta has been postponed to 2 p.m. Reason given, he was not brought to court from prison this morning. Chikonzero chaita kuti nyaya inzvoni takumbomirira muzouya na 2 o'clock ndo patinoita court ndezvekuti vaNyoka Yemabhunu vari kunzi havana kubviwa navo kubva kukoti kuti vauye, havana kubva kuprison kuti vauye kukoti. Ndo chikonzero chaita kuti nyaya inzi inoningirana na 2 o'clock. Nyaya yanga yapinda ikanzi munhu wacho ari kupi, munhu hapana, muri kuona nyaya iri yacho iri papa. Saka maZimbabweans aripo vakaungana, maZimbabweans vakawanda zvisingaite vava in solidarity with Comrade Nyoka Yemabhunu kuti vanzwewo judgment kana kuti mutongo uchapiwa bail judgment yakomanda wavo Comrade Nyoka Yemabhunu. This is the situation right now muri yeZimbabwe. Sekutaro vandinogara ndakaita kuti panapa ndicharamba ndichikuzivisai nyaya dzacho dzese dzinenge dzichiitika. Ndo nyaya iripo. Nyaya yakambopinda mukoti musi weMonday kune vanhu vanga vasiri kunyatsokunzwisisa. Yakapinda mukoti ikapostponedwa ikanzi iri kusvika yozouya. Yakapinda musi wechipiri ikanzi iri kuuya ichazoya ichiitwa musi wechina kureva kuti musi wa12. Saka musi wa12 tasvika manje ndo paakutaurwa kuti zvoni futi yapostponedwa kunzi 2 o'clock. Last time changa chiri chichemo chemabhatiri emulaptop kuti magetsi ambodzima. Izvezvi magetsi acho ariko chachimwe chichemo futi chekuti zvoni mukomana haana kubviwa naye kuprison kuti auye kukoti. This is the situation. Handiziva kuti munoionawo sei nyaya iyi. Zvekutonga ndozva ndimi mungakwanisa kutonga, ndimi mungakwanisa kutotaura zvamuri kufilawo panyaya iyoyi. Inini ndangoti kwanisa kuti ndingokuzivisai ma-updates sezvatiri chingoita mazuva ese. Ndichauya futi ndichikuzivisai updates zvinenge zvaitika kuti zvichange zvazofamba sei pabail negirikini iyoyi. But ndisandapedza nguva yenyu ndisanda kunzwisai imwe hombe iri kuvhurwa panapa nemaZimbabweans, imwe hombe iri kutaurika panapa. Kune vari muSouth Africa kana kuda kuregisterwa company wobva wavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti start permit, bata ve-education research ana mukoma Owen vanozvigona, ndo vanhu vanokwanisa kukuvhurira zvinhu izvozvo. FNB business account zvekuisirwa mari maaccounts evamwe zviya zvinhu zvekudhara. Ende dai uchiziva machipira zvakaitaka ungadai wangotora numbers rowa kana screenshot vafonere vabate papapa utaura navo kuti ndabva kwaKulian ndanzwa kuti kune kapromotion kamuri kuitira kunyanyanya kune vari muSouth Africa. Chero uri kunze kwaSouth Africa futi unokwanisa kungoitirwa same process wotoregisterwa company yako muSouth Africa wovhurwa FNB business account. So contact him on the numbers that are showing on the screen. Vogara vakuitira zvamanje tererai munzwewo zvinhu zvekutaurwawo panapa pane audio yandichakusiyai makateerera, but muzondiudzawo zvamuri kufunga. Kune vanenge vachida kuzosenda avo ma-WhatsApp audios chingopindai paWhatsApp dzeKulian TV idzodzo mubva mandisenderawo muchindiudzawo zvamunenge muchida kuti mutaure papapa tobva tangoya tozvibroadcasta live panapa pachannel yenyu. Thank you so much. Nona hama dzangu tinofana kunzwisisa nyaya yepolitics, especially isusu tinotambira kunzi tichingofungidzira kuti zviri nyore kuzvepolitics izvi. Kusunungura nyika it's not easy. Ndazvitarisa inini ndinoona kuti vazhinji vedu hatisati taready kusunungura nyika. Nawa kana ukaona uchiri kutya kuti ndinofa, mhuri yangu inosara nani, waunoda kuti aende murodhi ndiani, ndinofa, ndokuti hatisati taready kusunungura nyika. Tichiri ready kuramba tiri zvatiri izvozvo zvokutambura tichingoitiswa zvese zvatinoitiswa zviri. Ndava kana tava ready tinoshinga, tinozvikanganwa kuti kunourayiwa munhu. Ndava kutaura chokwadi, takambonga tichimhanyawo mupolitics umu tikazotiza hedu tapinwa, wasvika paunochina kuona kuti wapinwa waiswa pachikona.
zvichikonzerwa nenhau yekuti unoiswa pachikona unosara wawega. Tapinda parodhi tiri 10, 8 motiza kosara 2, already 2 ivava vatopinda bhisi. Asi dai tese taramba tiripo tisina kutiza chichaitika? Unongoti pano pemaipfurwa mese mofa makadaro. Saka zvoreva kuti tikaenda tese murodhi tiri thousands dzevanhu, hapana patingaurayiwa tese 1000 dzevanhu idzodzo. Anenge atorwa nguva iyoyo yese atorwa, but yatosununguka nyika. Ndo masunungukira acho ainotoita. Hapana masunungukira amwe ainogona kuita pasina kudeuka ropa. Ndava pekutotanga yakauya neropa, haina kumbouya nebhiro nepepa. Chakaitanga kuti Zimbabwe isununguke iropa rakadeuka, nanhasi ndo zvinotodiwa ipapo. Saka kana tisati tava mugiya rekushinga kuti aiwa kana kuri kufa kusiri kufa ndekupi, ngatimbokanganwa kuti nini ngatingoserebrata tichisekerera zvinoitwa naMnangagwa izvozvo. Tongosekerera kana atoti 2030 tongoridza mhuri kuti hazviri right, rodhi hadzichafambiki toti hazviri right, kuchipatara hakuna mishonga, hakuna magetsi toti hazviri right, hatifani kukomplena. Vakati tikakomplena tiri kukomplena zviite sei? Uruda kusunungurirwa nyika nani iwe uchiti ukazoenda parodhi woti andinofa? Gara kumba andinofa nenzara, uda kutengesa madomasi angu. Saka uruda kuti imbosunungurwa nani iwewe? Waruda kuti aende parodhi wacho ndiani? Hazviite. Saka iproblemu patiri isusu tese. Nyaya yavo yavari kutaura yekuti vageza vakakweretesa ZANU-PF mari chichi ndo yakazoti vasapiwa mari yavo vakutanga kuningirika. Zvine sense here? Zvine sense yekutaurira vana veZimbabwe here kuti vaziye izvozvo, kana kuti tiri kuda the way forward kuti zvigananda zvigone kubva? Izvi zvavari kutaura vachida kuti zviita sei? Ndo madzidzira vakaita politics hereyo? Vari kuda kuti zvimboita sei kana vachitaura izvozvo? Chinhu chiri kudiwa apa ndechekuti vanhu vaonesana kuti rejimu irimo ibviswe sei, pane kungotaura kuteedza vanhu vari kurwana nerejimu. Iwo uri kurwa nerejimu. Baba Chinogure vanenge vanhu vanobva muZANU-PF, vari muZANU-PF, nekuti zvavanotaura zvese vanopoza vanhu vavari kuda kufanira kuti vabatsirane. Hapana ataziya kuti achapinda pachigaro kana nhingirikini vanhu vahwina, revolution yahwina. Hapana ataziya. Ndavasamhanyire zvekuti ningi. Ndakuratidzwe kuti tiri kuenda kupi. The way forward ndo iri kudikanwa, kwete kuteera vanhu vauri kurwa navo, vari kubatsirana navo. Nekuti iye kana achida kuti zvigananda navaMnangagwa vabve, ndavafokase nezvaMnangagwa nezvigananda zvake, kwete kuti abate uku kwachari kuopoza, uku kwachari kuopoza. Kana achitaura kudaro ada kuti vana veZimbabwe vazofunga kuti kana vageza vakauya vachiti ngatidai so, vanobvuma here vana veZimbabwe kana vachitaura ari kutozvirwira mari dzake dzaasina kunge achipiwa dzakakwana? Chii chavanotaura baba? Chii chavanotaura? Ndavaita